Vakomana vepaZambia vachiexposa the situation iri kuitika kuBRICS. Yamunoziva kuti aiwa maleaders emuAfrica takambona mawiki akapfuura tiona president wenyika yeSouth Africa vachinojoina those meetings. Vanouya vachiexposa zvinhu zviri kuitika pamusoro penyika yeZimbabwe aiwa nekudinaiwa kwavari kuita kuti ijoine the same. Saipinda mashoko anobuda achitaurwa panapa na maactivists epanyika yeZambia na Joseph Kalimbwe. Nekuti bo subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda nhasi Joseph Kalimbwe anouya achiposta nyaya achiti our neighbors Zimbabwe applied to join the BRICS to be with South Africa. Our friends at ZANPF also like this. What will they do at BRICS now? They've done nothing in SADC, but we want to jump the gun. They discuss real issues at BRICS. They have no time for loitering around with the scarves there. Tomash Kwanubletokwana Joseph Kalimbwe atukona kuti aiwa ma attacks, ma shots are kukandwa panyika yeZimbabwe kana pa the ruling party yeZANPF. Pari kuti aiwa vakomana atinoziva kuti nyika yeZimbabwe yakapuwa uchemeshi kumusadak, but ari kuyachiti so far hapana chatinoona chakaitiwa nenyika yeZimbabwe since vakapuwa uchemeship. Pana pari kuti they want to join the BRICS. Ari kuona achiti aiwa nyange vada kujoina BRICS yacho, what is the input inoisiwa netherege kana nyika yeZimbabwe? Nekuda kwekuti vari kuona kuti aiwa kana kuri kusadak sadak izvezvi aiwa vatori pamahwani, tichinzwa nhau dzekurigwa kwemaelections kunana Mozambique nekunana Namibia. Mashoko ari kubuda itoko panapanana Joseph Kalimbwe tikuona kuti aiwa maattacks vari kukanda panyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abinai comment section medu sanosubscribe, like, turn on the bell icon.